Tinokuchingamidza kwatiri kuita pano paSlyMedia TV. Zita ndi Elizabeth Nyagwe musikana ukuthi mukaona agara moziva kuti aiwa pane nyaya inenge ichipisa. Nasi ndimbori nani ko pa set ndine musikana abva all the way from UZ ari kustudy iye degree rake in pharmacy and in pharmacy. Indatomboti maybe ndezve mishonga what, but ameno muchazongozvinzwira ane nyaya yatigira pano anonzi Tadiwanashe. Regai tinzwe kuti nyaya yake ndi Tadiwanashe. Tinokuchingamidza pano paSlyMedia TV. Notenda kwazvo ndinotenda. Naika wabva kupi kumbarere kuUZ here tozoti kuUZ kuchikoro. But unenge une kumba kokuti unenge uchibva kumba ndekupi kumba? Kumba ini kwandinoti kumba kubudiriro. Kubudiriro 5. Okay. Ndo kwandinogara. Hanzi ko okay wombota zviko okay. Ina asikuda zviko okay ndinongwara zvekuti kubudiriro 5. 5 alright. Kumusha ndekupi? Kumusha kwedu kumashingo. Mashingo. Okay, both those who are going to use it, I'm Pon, I'm Harare, I'm from Harare, Mama Hararians. Kuti kumusha vanhu vachikuzira here vakaenda kuuse it handizoti chii chinozopinda muvanhu kana vaku universities. Munhu anokangaona kana kumusha kwake kumba ndinogara kuParadise. Indatofara kutotara kuti ndogara kubudiriro 5 hauna kuda kumbowedzera. Anyway, Tadiwa uchikura iwewe ndaudza vateereri nevatariri kuti unoita pharmacy. Uchikura zvepharmacy izvi zvanga zviri muropa here kana zvakazotongouyawo? Ini ndikati zvanga zviri muropa ndinganyepa. Ndichikura unoziva uchiri mudiki dzinongo unenge usikamboyazozivi kuti uda kuita sei. Asi ndakazoti ndichiramba ndichingokura ndakabva ndangoziva kuti inini ndoda kunyanya kufocusa nezve in the medical field. Saka kuti ndaida kuzoita doctor kana kuti pharmacist kana kuti ndaida kuzoita radiographer handisandashuwa. Asi ndakazoti ndazonyatsogara ndazonyatsokuona ndokwandakati aiwa Rake ndiite pharmacy ndiite zvemushonga ndizvo zvanyanya kundinakidza ndozvandainyanya kufarira zvakanyanya. Asi uchikoro waifarira science? Ndaifarira science ya zvisingaiti. Ndaifarira science kubva ndiri kuprimary chaiko munhu aifarira zvengo researcher zvese zvescience zvinhu zvandaingofarira kubva kudhara. Okay, vanhu maybe vangada kuzoti Tadiwa ane makore mangani? Ndiyega mwana here mufamily mavo kana kuti kutone vamwe tu kumashure kana kuti ndiye first born here kana ndiye last born? Asi Tadiwa unoyu ane makore 21 ekuberekwa. Ndiye gotwe mumba medu tiri vaviri kana ndine musikana wekupedzisira. Tingori vasikana vaviri chete ndikupedzisira. Okay, saka wekutanga ucharipi sister yako? Wekutanga ane 23 years ekwezvino ari kuchikoro kugwira Midlands. Unoziva vamwe vanhu varingori blessed so ndingonzwa ma-universities ma-degrees and stuff. Vamwe vabereki izvo vanenge vachoti dai mwana wangu angoitawo kana diploma but zvinoita se zvichiramba. Saka Tadiwa ungatitsanangurire kuti vabereki vako iwewe vari kuzvibhalansa sei kuti vana vese vari kuuniversity? Kuzvibhalansa sei? In terms of fees, accommodation and stuff. Kutotanga ndikati vari kubhalansisa ka. Nenditonyepa. Ngochinyepa. Nekuti kutobhalansa kwacho ndokuri kunetsa. Ini pari zvino sisi vangu va mu-part 5 navamupart 4. Saka pakutanga zvaimbova nani sisi vangu vachiriwo vega vari kuuniversity nendichiriwo kuhigh school mongoziva kuti mafees ekumadesiko anenge akachipa. Saka zvaisanyanya kuvaomera. Asi ikwezvino manje tava 2. Iye ari kuuniversity inini ndatangawo university yangu. Saka kubhalansa kwacho kuri kuvanetsa. Asi baba vangu inini vanoshanda kukanzuro vanombotraya vachimbobatanidza. Mama vangu vanoita zvekutengesa mabhero zviyacho. Vakamboonawo rikambobudirirawo ndizvozvo. Munguva zvikamboregedza kubudirirawo ndizvozvo. Nekungoona rubatsiro kubva kune dzimwe hama nevamwe vanhu vangori nemoyo wakanaka vanongotibatsirawo. Saka ndokungoendera kumberi kwatinenge tichingoita kubvira ndichitanga kusvika ndava parishona mupart 2 vanenge vachingotraya kungobatanidza kuti zviite. Saka kuti nyatoti pane way yavanobhalansisa chaiko kana nditi mari yavo yakawanda vanoiwana kupi hapana kwandingati uku ndoko vanoiwana. Vanongotraya kungobatanidza zvishoma pavanenge vangowana zvichingoita. Vakaona kana kuti kuti mwana aende kuchikoro ini sisi vangu vari kugwiro ndambotaura ka vakaona kuti ekuti akwanise kukwira bhazi awanawo kana chikafu pekunotangira pekunogara oenda kuchikoro zvimwe zvakaita semafees vazongopota vachibhadharawo kana mbichana zvichingoenda zvakadaro. Okay, ungatitsanangurire life yekuuniversity
uri mwana wokuti mabackgrounds anosiyana kapatinosangana paipai vamwe kumba kwavo vanenge vaine masimari kozoitawo isusu tinenge tichitoshingirira kuti tikwanise kuita sei kuenda kuchikoro. Uri kubhalanisa sei lifestyle iyoyo? Tinozota kuuniversity kana kutsvaga nzvimbo kunzi hai mimi vane mabackground akadai endai kwenyu ava vana Bill Gates weko unongonzi tese same class. Uri kuzvigona sei? Inini ndakangozvizwa kuti ndichichira pachikoro ndauya kuzodzidza. Unoziva kana uchiziva kwaunobva ka. Dzimwe dzenguva hauzombotarisisi chinhu chakawanda. Dzimwe nguva unotozviona kuti chokwadi uku kune mari, uku kwedu isusu takadai so hatina mari. Asi I try not to focus on that. Ndokuti ndakangozvizwa kuti ndakauya panapa pauniversity program yangu ye4 years ndikangoshingirira ndikapedza ndikasiyana nezvakawanda ndinogona kuita zviri nani. Saka ndinongotraya kungoziva chinangwa kuti aiwa panapa ndakauya kuzodzidza kana kuti variko vane mari vongoziva kuti aiwa iyoyo ndeyavo iwewo kumba kwenyu une zvenyu zvaunenge zvandienda ndakwanisa kuwana bereki vangu zvaunenge vakwanisa kukurinditira kuti ndiwanewo nezvandinenge ndakwanisa kumbobata-batawo nemabasa emaoko kuti ndiwanewo inini ndizvo zvandinongoshandisa nokuti ndo zvinenge zviripo panguva iyoyo. Tozoti vana vakawanda vanochinja vachinge vaenda kuma-universities zvichienderana nema-situations avanenge vakambosangana nawo kumashure kana kuti vanenge vakuda kuchinja upenyu ma-nails, ma-lashes and stuff. But ndikuona kuti iwewo zvese izvozvo wati ndakaisa paside. Uri kuzokwanisa sei because tingataura hedu kuti ndakazviudza kuti chii kana kuti chii, but une ma-friends anotokuudza kuti Tadiwa mama vari kumba vari kubudiriro kunoku kuchii kumount pleasant ngatite zvekunoku. Uri kuzvibhalansisa sei? Uri kuzvigona sei? Unovasiyera vachienda kumagigi wosara kwakati ndakumborara ke ndinamate nditore bhaibheri. Zviri kufamba sei? Ipapo alright panyaya yemataura yema-friends chandikaona chekutotanga chitogara watongotsvaga ma-friends anoenderana newe handiti ndozvandakaona pakutanga. Ukada kuzoti utsvage vamwe ma-friends aya ekuti vamwe ivo vanenge vachiita izvozvo kuenda kumagigi nekuita sei kuita kuti zvakaipa asi nekuti pressure inozowira iwewe iwewe ndounoziva kwaunenge uchibva ndounenge uchiziva background yako. Saka ndongotraya kungoita shamwari dzinoenderana nenini mune zvatinoita mune zvatinofarirawo ndo shamwari dzandinotamba nadzo. Saka ndo mabhalansiro andinozviita plus nenyaya yekuti kazhinji kacho ndii nchibva kumba ndichienda kumount pleasant unoziva ukasvika makuseni ukaita zvidzidzo zvako wopedza zvekuma4-5 unenge watone pressure yekuti ndakuda kudzokera kupi kumabhazi ndiende kumba wakutoenda kumba. Saka dzimweni dzenguva unenge usina nguva yacho yekutomboita zvino izvozvo unenge usina nguva yacho nekuti kazhinji kacho chiedza unenge uchidzidza kana kuti unenge ungori kumba. Haunomboswera time yekuti unonyepera vabereki kuti mama takanzi kuchikoro taugara mahara zvekuti ndarame ndichidzoka kunoku mari transport chichi waunoti kutogara neshamwari dzangu kunoku it's far much better timbodai so ndikati ndikanyepa but wakamboda kumbo ndotovaudza kuti mama pari zvino ndikumbogara neshamwari yangu ndovaudza zvangu pari zvino ini ndikugara neshamwari yangu kunoku kuchikoro toda kumboti tiite zvakati asi izvozvo ndinowanzozviita kana iri nguva yekuti takuda kunyora maexams unoziva kuti pressure yacho inenge yawanda uzoti ubve kubudiriro uchikwira makombi 2 ona kunobata bhazi zupko dzimwe nguva zvinozotinetsei. Saka ndinovakumbira kuti mama apa ndoda mbogara neshamwari yangu kuchikoro kana ndaonawo shamwari yangu yabvuma kugara neni zvenguva iyoyo togara tichiita zvateifanira kuita panguva iyoyo. Asi zvoti ndinganyepo kuti mama ndakambodai kana asi iripo imwe nguva tomboita funguva iyoyo asi kana newo ntonzwawo tsitsi uchiona vabereki vako nemavariro vanenge vachiita tonzwawo tsitsi semwana kuti asi kana ndikadai so zvinenge zvichivabatsirei kana neniwo wacho zvinondibatsirei. Okay, totiwo mashamwari ako uchimaudzawo situation yako kuti ndo zvapo iko zvinodhedhi vari kukundikana kuita sei kundibhadharira namama zvinomboita but iko zvino zvaita sei zvaoma. Ndepi advice yavakakupa? Shamwari dzangu kazhinji pandinovaudza mosha anotongondibatsira mwana ukwanisa kuti Tadi ndaona 10 wedzera yetransport Tadi ndaona chakati unoziva nizokubatsira nepadiki but zvombe zvakaita semaschool fees havazokwanisi kukubatsira. Saka mamwe advice vanongondipawo kumbotraya kuitawo kana mabasa emaoko chaiwo kuita zvandinokwanisa inini kuti ndibhadharawo a part of my school fees kana kuti ndiwanewo mari yetransport ndisazoramba ndichiti mama zvakati kana kuti besides yetransport pane tumwe tumari twaunodawo semusikana chekutengawo chirowo zvakasiyana-siyana kana hembe chaidzo kana bhutsu
handiti handizorambi ndichiremedza vabereki saka shamwari dzangu dzinongondi encourage kutoshandawo inini kana patinomboenda pamaholidays paya nombotry kumbotsvagawo kana kabasa kekuita zvokuti pandodzokera kuchikoro ndinenge ndane kamariwo ndazosvitaura zvemabasa emaoko unoita sei inini handingati pane mabasa andinoita isati kana kuti kuruka kana kuti kuita sei asi ndinoti kana ndiri kumba zvezvo kubudiriro kwedu kune anonzi maduty ekuti munomuka muchitsvaira nenge muchigara makawanda akafamba muchiroja munomuka muchitsvaira muchicleana mawindo necleana passage chichi saka kune vamwe vanenge vachienda kumabasa vanokundikana kumukira zvita zvinhu izvozvo saka ndogona kubva ndavakumbira ndikumbira kukitira ijuti wopiwa $10 per week kana vamwe vanotokumbira kana kutowachirwa chaiko utoti ndokumbirawo munhu anondiwachira wotonzwa kuti ndingabuda kuwachirwa woenda munhu okupa kana $10 kana yaanenge akwanisawo kana chero basa raunenge wangonziita panguva iyoyo kana kutombotengesa kana ndiri kuchikora dzimwe nguva kana kumbotengesa kana mabottle drink kana kuti malip gloss chero tunhu tudiki diki twanoita kwandakwanisa ngowana totwandini chingoita itoto panguva iyoyo. Okay, vamwe vachikuona uchiita zvekutengesa uchizodzo ndinomboita majuti kumba chichi mashoko avo anenge ari kuti chii tinoziva kuti vamwe vati ndiye musikana wewe kawa anoitira vanhu majuti mai wewe ndiye musikana wewe kuti malip gloss hazvinombokudzikisa here zvekuti unofila kuti ndakondikasiya hangu chikoro chacho zvimwe zvacho zvinodzikisira unonyatsokuzvinzwa wega kuti panapa hazvisi kuita asi ukaita manje pfungwa yekusiya handiwanzoita hangu pfungwa yekusiya kozi ndini ndichifunga kuti ndikasiya ndozodini ndikasiya ndounenge waupenyu hwangu wekutongotengesa malip gloss nekuita majuti zveupenyu hwese nekuti ipapo pachikoro ndipo pane tarisiro yangu kuti ramangwana rangu rinogona kuita sei kundinakirawo saka ndinongoshingirira ndichingoita ndichitoziva kuti apa ndo pari kubva mari yangu apa ndo pandinokwanisawo kubatsirikana napo. Okay, saka mama uchivaudza kuti aiko zvino mama ndamboitawo majuti ndaona $10 vanozvigamuchira sei semwana womusikana kuti ko mwana wangu ndozvaakuita bhozi vabereki vanenge vasingade kuti mwana ave futi bedeni asazvinetse vanozozvigamuchira sei mwoyo wekubereka mazuva ekutanga vakambotanga vachiti kwadiwa wamboyanya kufokasa nechikoro wamboita sei ndiri kutraya kuti zviite but unenge uchizviona vega kuti vari kungotaurawo semubereki sokuti vari kurwadziwa asi hazvisi kunyatsobatana zvakanaka ndozoramba ndichiva kuti vamazvina basa ndotraya kuvaudza kuvapa the impression yekuti zvandiri kuita mama zviripo hazvisi kundipaindependent inini saka ndichingotraya kuva encourage inini kuvaratidza kuti aiwa hazvisi kumbondikanganisa ndiri kutozvifarira kuti vasazorambe vachinyanya kudzimbwa stereki. Okay, saka uri kubhalanisa sei bosi zoti vamwe vanobva vati kana uri kuchikoro unenge ne space yekuverenga unenge usina stress yakanyanya zvine uri kutravela like every day makombi unosangana windo ayo pfeke gara mushe wati wasvika kumba unozokwanisa here kuconcentrate manje pakuverenga paumbonzibika umboita sei aipapo that's the biggest challenge mandinonyanya kufesa kuti uchibva kumba woenda kuchikoro handiti unoswera ikoko kuchikoro wodzidza wodzoka pamwe mabhazi anenge achinetsa munoziva mukufamba munosangana nezvakawanda unozosvika kumba dzimweni dzenguva unenge watoneta kuti uverenga asi ndongoshingirira ndongoshingira pandinenge ndangoona mukana ndinongoshandisa mukana wese wandienda wana kuverenga pandinenge ndandira mukana kana ndisiri kutengesa kana ndisiri kudzidza kana pasina zvandiri kuita ndongotora mukana iwo kuverenga plus futi nekunyanya kuita madiscussion nevamwe kuchikorowo pane vamwe vanenge vatori nesituation yakaita seyangu vatoriwo vakawandawo patinongotraya kungobatana tongoitawo chinhu chimwe chete toita kana iri discussion toita discussion toverenga tese tapedza toenda kumba ndikasvika kumbawo ndikaona kana kangu kakadiki kandinokwanisa kuverenga ndoverengawo kana ivo amai vangu vanotondinzwisisa kana varipo vanotobika nekuita sevashoti mwana wangu verenga zvako even kubvira ndichiri ku-A level vaingoziva kuti tada anenge achida kuverenga ngaamboverenga saka ivo vanotraya kutomboita basa rakawanda inini ndichiverenga. Okay, kumachechi munoenda kuchechi kupi kumba? Ndoenda kumethodist. Tinoziva kuti vanhu kana vachinge vasvika padambudziko rakadai vamwe vanopotera kuhama dzavo vamwe vanopotera kumachechi wakambosvika here pastage yekuti chechi ndinokwanisa hangu kana kuya ndichitsvaira muchizongoona kuti monditirawo zvipi kana kuti aiwa maifundisi inini semusikana wakaita seni ndinokwanisa hangu kuya ndichikuitirai mabasa kumba paholiday muchizokwanisawo kundiwanira kuti munganditire zvipi. Ndikati ndakambotsvaga rubatsiro kuri kuchechi kwamaifundisi ndinganepo ipapo asi pane vamwe mai vanondibatsira ndimaifundisi zvavo but kwete vekuchechi kwedu vaiva nemwoyo wakanaka zvisingaiti vakandiona ndichitotanga kuenda kuyunivhesiti zvinhu zvichangotanga kundiomerawo ndo vakangotanga kundibatsira
Kandinomboti even pamaholidays ndotoenda kumba kwavo kwavanogara ndotoshanda ndichishanda vachindipawo mari ndichishanda vachindipawo mari kunyange nezvimwe zvinhu zvidiki zvandinodawo semusikana vachindipawo vachindibatsira. Unongochishanda basa ripi rekutsvaira here? Kutsvaira remumba chairo, kutoita musikana wemumba, kuvabikira, kana kuwacha, kungoita mabasa emumba munongoziva. Okay. Hama dziri kupa here ruoko? Hama dziri kupa ruoko. Asi munoziva kuti zvehama hazvisi zvekuti unozoramba uchanyanya kuita sei kunetsa munhu kuti kuchikoro kwedu kukudiwa mari yakawanda kudai. Hama pane pamwe padzinokwanisa kubatsira napo padzinenge dzakwanisawo kana padzinenge dzasundirwa naMwari kubatsira. Okay. Saka baba tozoti zvinhu zvakaoma iko zvino. Sisi vari ku MSU vakadzoka. Hurukuro inenge yakamira sei? Ninge zvakaoma. Ninge zvakaoma tochikoro. Ninge zvakaoma. Unoziva kuti waendesa mwana kuchikoro. Haana zvinhu zvakakwana, ari kutotraya kuti zviita sei achingodziva akangopasa kudaro vanongotenda Mwari kuti zvinhu zvaita. Ndivo baba vacho mazuva vane urwere hwanawo. Baba vangu vakabviswa kidney, vakamboita kidney growth muna 2020 mazuva ndamchiri ku-A level. Saka vakabviswa kidney yavo yekuruboshwe. Mazuva ano vanorarama ne1 yekurudyi. Saka vanenge vachiziva maomero azvakaita. Iyo mari yavo yakawanda vanoishandisa kupi kuma-medical bills nekuita sei. Saka zvinenge zvakaoma kutaura chokwadi kuti vafunge kuti ivo vachaita sei kuti ivo varambe vachirarama nokuti varambe vachitendeswa kuchikoro. Saka dzimweni dzenguva tinotoedza nepese patinogona inini nasisi vangu kuti tisarambe tichivaratidza kuti zviri kutiremera izvozvo. Tinototraya kuvaratidza kuti zviri kuita. Kana tichingokwanisa kuti taenda kuchikoro taona chekudya tawana mari dzebhazi kuti tiende kuchikoro nekudzoka tiri vapenyu tinongotenda Mwari naipapo. Tinongotenda Mwari naipapo. Okay. Uchitsvaga nzvimbo tunoziva kuti vamwe vanotarisa zvakawanda wanda. Mune mota ngani, mune chichi, mune chichi. Hamunombosangana nemachallenges here pakutsvaga nzvimbo? Pakutsvaga nzvimbo yekuuniversity. Pakutsvaga nzvimbo yekuuniversity handinambosangana nedambudziko. Takangoaplya neshamwari dzangu dzandaitidza nadzo. Takangoaplya obva tangowana mareplies. Paizongoita machallenges ndepekuramba uchingobhadhara dzimwe mari dzaidiwa dzinenge dzichidiwa kuti ubate nzvimbo yako yawawana iyoyo nedzemafees idzodzo. Asi akakupa kutsvaga nzvimbo tirambonetsekana. Okay. Tunoziva kuti kana wava kuchikoro semusikana kune mamwe malecturers aya ekuti anotonetsa akaoma musoro, anenge ari after vana vasikana asingade kuti vaone dzidzo yavo vakwanisewo kuenderera mberi. Hausotombosangana nemachallenges akadaro here mulife mako? Kana ari sisi kuti malecturer anganyepa, asi kune vamwe vaya vanotowira izvozvo pachikoro. Vanenge vatoriwo nemhuri dzavo varume chaivo vanenge vachingoya pachikoro. Havariko asi zvinhu zvekuti unongoignora. Munhu akangokuti kana kuti yes ari mota make zvinhu zvekuti unongoignora. Usatombomupa mukana in the first place yekuti atombotaura kana nyaya yake. Unongosiyana nazvo. Saka ndikati ndakambosangana naye iri challenge ndinganyepa. Asi vanenge variko zvavo. Asi ndikati yanga iri challenge handinganyepa. Mucommunity vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Pangava kuti mamuona here mwana wamainhingi, mazoona here zvakuitika. Pakarwara baba. Vanhu havanambotaura here zvakasiyana siyana zvokuti maybe zvakatombokukanganisa iwewe semwana. Mazuva akarwara baba. Ndikati pane zvakataurika vanhu vanga vatori supportive community they were very supportive. Vaitotraya kutofunga kuti kana nesuwo tichaita sei. Kana kutovana matiro kuti zviite moziva kana munhu uchitwa sejaratidza asisi chinhu chakapfava. Vanhu vanga vatori supportive kuda kana nesuwo zvitiitire. Saka ndikati pane zvakambotaurika. Okay. Wati wambosvika here pastage yekuti rega ndimbonotsvagawo mabasa during the holidays usingatengese malip gloss kana kuti chikumbotsvagawo mabasa kana mutakshop kana kuita mamwe mabasa kuitira kuti paunozovhura unenge wane tumwe tunhu twaunenge uchida kushandisa. Mabasa ndinotombotraya kutombotsvaga asi apana ndiri paholiday ndinochanya kutsvaga muri mumafamasi amweni because zvinenge zviri easy kuti kana uchiitawo famasi unobasa mufamasi.
asi mabasa ndingati anenge ningo asati kunyasopatara zvakanyasokukwandirana chaizvo kamari kaunenge uchiona kanenge kari kadiki diki zvekuti unozoona kuti kana ndikatengesa kana kuti ndikanoshanda mumba kana kuti ndikanoita mamwe mabasa ndinogona kutoona mari itori nani. Okay, saka iko zvino rubatsiro rwuri kuda rokamira sei? Apa rubatsiro rwananjira inini ndinodawo kuwana chero angandibatsira kubhadhara a part of my school fees ipa USET. Because apa ndimo part 2 ndatsora nedzimwe 2 years kuti ndipedze kuti anenge achingokwanisa kundibhadhara pa 2 years asara idzodzo nange zvikanzi kana ndapedza zvangu nenjizomubhadhara mbichana kana ndakushanda azvina kuipa nongoda anongondibasa kuti ndikokwanisa kungopedza kuti ndisa drop babangu vangu atomboti nditombomira uyu musikana waitanga ita sei apedza nekuti yake yekutoti apedzise semester ino yekupedzisira yekutonetsa saka ngamboti ndimbomira kana kuti ndikakwanisa kuwana nongondibatsirawo padiki pasara ipapa ndinenge ndati ndichitenda kwazvo ndinotenda kwazvo. Ko vamwe vanobva vati aisita tafunga kuti tiwamuwanireda accommodation ukasununguka here kuzotanga unogara uchikoro? Ndakasununguka vasingaiti aiwa ndiye ndakasununguka zvisingaiti ndiye ndakasununguka kozi kana neniwo zvinenge zvakutondipfavirawo nokuti kana uchigara pachikoro chokwadi unenge une nguva yakawanda yekuverenga une nguva yakawanda yekunatsoplana zvinhu zvako kuti apa ndikabva kuleseni rangu ndosvika ndichiverenga ndonodya ndoita sei hauzonyanyi kuwana mutoro wakanyanya kuti apa ndauda kunobata bhazi ndodzokera kumba dzimweni dzenguva kumba kwedu kuboterero kunonetsa zvinhu zvakaita semagetsi zvinhu zvakaita semvura saka nenguva yaunozombopedza uchida kutraya kunotsvaka mvura kana kuti pamwe pacho uda kuverenga saka kuna magetsi ndimwe machallenges anenge akanyanya kana ndichibva kumba iwawo. Okay, saka vanoda kuzokubata iwewe kana kukufonera vane rubatsiro kuti ngetibatsiri Tadiwa nezvakati nezvakati vanokubata panhamba dzipi? You can 0715 517 756 kana pa number dzinoti 07735 530 395. Saka ndozvega zvauri kuda sofa izvozvo accommodation mari yefees wati mo kumba nditoti chikafu kana chi zvinenge zvichimbonetsa since baba mari yese yakuenda kunyaya dzemedical bills apo njanya kuda panguva ino ifees ndo yanga yakanyanya kundikoshera nekuti papa nechofana kuti ndiregister makosi angu andindifanira kuita sei kunyora zvesemester kana ndisina kuregister handikwanisi kuita sei kunyora ndinenge ndakutombomira uzobatana nevamwe vari kumashure zvinova zvinhu zvinozondidzosera kumashure asi zvinhu zvakaita sechikafu zvinhu zvandogona kuti anyange ukadya ka1 pazuva zvinenge zvakatonaka nyange ukakwanisa kuti udye kuti ungorarama chete zvinenge zvakatonaka. Then biggest challenge yangu yanga iri panyaya yeschool fees chete. Okay, saka kuwana fees zvese zvinenge zvatokwana kungowana fees chete zvese zvinenge zvatokwana. Auchendafarira ngechekuti hausi mucompetition mauniversities wa competition yacho iyo iriko zvechokwadi iriko zvekuti iwe ukada kutoitedzerawo semunhu inogona kukupfadzisa competition yakaipira kuti inopa pressure iwe utanga kuona bhutsa nengo kuti idzi bhutsu ndadzifarira asiwo dzakuonadzo unoziva kuti adzangu idzi mapams angu aya kana kuti bhutsu yangu andoshingirira saka uda kuzoita competition manjika ndo pazvinozopuwa pressure apa ugara iwo utori neimwewo pressure asi nzekuti unokwanisa kungosiyana nazvo kwenguva diki diki inoyi ongoti nyika ingoita zvechikoro ningopedza. Ngokwanza kutsanangurira machallenges maybe ari kusangana ne-girl child pavari kuenda kuma-universities? Machallenges akusangana ne-girl child akawandisa. Zvakafanana nenyaya yamambotaura iyo nyaya yema-lecturers. Nyaya kana kuti ma-lecturers chete even vamwe varume vari mudzimba vanotoya kana pachikoro paipai vachitsvaga vasikana vechidiki ndizive kuti sei vachidawo vechidiki vava vachitotsvaga munoziva tomboti unenge une situation yekuti kumba hakutorinawo zveshuwa unenge uchitoti kumba kwanotobva hakutorina vabereki vake vatokwanisi ouyawo nezimota rake omuofa help asi munoziva kuti varume haazombokuitira zvinhu mahara pane zvanenge achitoda handiti ipapo mwana musikana ndopaanokwanisa kuabuswa unogona kutopedza pachikoro wane chirwere kana kutopuwa mwana futi ane chirwere. Machallenges futi machallenges ekutoshaya kana sanitary way ndaifunga kuti zvinhu zvisingaitike zvinhu zvinotoitika pachikoro kune vamwe futi vakatitawo sene kana vamwe vatori vese vanotobvawo kana kumusha chaiko zvitatsoona kuti uyu munhu zvekutomunetsa kana kunyange hembe dzekutopfeka chaidzo kuti anyatsogara akashongedzeka zvinhu zvinenge zvichitonetsa saka ndo vamwe machallenges akusangana nevanasikana iwayaya especially panyaya yeabuse apa yesexual abuse dzimwe dzacho hazvisi ndoti ungazotaura kuti ndaabuse kuti unenge waita wega asi pane chinenge chakuforsa kuti udaro musituation yekumba nekudaro. Okay, saka ndanzwa kuchitaura nyaya yekuti kune vamwe vatoni masituations ari wese kudarika unototi
ndo zvari kusangana nazvo saka yangu tori nani ka unenge uchitotaura nemumwe munhu utokuziva kuti ndofanira kusangana nazvo wotoziva kuti iwo pauri kutochemaka patori nani iwo kutombobva kumba uchitomboenda kuchikoro wakatobvawo kana for example pane makatonzwa kuti ini totobva kubhinga chaiko anongouya kuchikoro haatozivi kuti odini mwanotobvawo kumusha chaiko anotosvikira kunoko asina kwekutosvikira kwacho ozototanga kutotsvaga kuti ndoita sei ozongoona kana nehama inoti yatigare kuno kwandiri asi unoziva kuti dzimwe nguva zvekugarawo nehama zvinenge zvisinganyatsokuiti dzimwe nguva asi unenge usina option pane pamwe paunonyatsotinda mwari unokuti mwari nangu handina chakati asi neizvi zvandinazvo izvi ndokutenda nani pane vamwe vakatodropa here kunewo wakatanga nawo kusvika nhasi vakadropa sofa hapana asi pana vandinoziva vakambomira wakambomiswa zvauda kuti wanzi mbomirawo 1 year inoyi wozokontinue pane umwe angatotadza kutorejista ubvanza aiwe uchiti uchimbomira wozoita sei uzokontinue bcause pane amwe anga asina kuzonyora kuti kana pane amwe akati wandia usina kunyora uzokwanisi kuenda kumberi saka vanenge vambommira saka vamwe vanobva vaita sei vamirawo uchimboshanda uchimbodai asi unongoziva kuti zvinhu zvinokodzoserawo kumashure kuti waifunga kuti kuendawo nevamwe vako wobva waita sei wobva wambomira okay saka munotombogarai pasi kuti isusu tisu vaiva nemabackground ari kufanana regai timboratidzana upenyu nekuti uziva kuti haungambogari semunhu abva kuborodhi uko wokuti ini ndobva hangu kubudiriro ngatimbogarei timbotsanangura iwe life yako yakambomira sei iwewo bcause unoziva kuti zvinonetsa kuaprocha vanhu vakadaro so toti imimi sezvatiri kuti lizu yatimbogara edu pasi timbotsanangurirana kwawakabvawo kwakamira sei muchipanana maadvice pane pamwe pacho nditomboona kuti uyu munhu kana aita shamwari yako noti muclass mako unodzidzana kandimbotaurawo nemunhu uyu otokudzawo imwe situation yakewo dzimwe nguva nditoona kuti kana newe nyange usina pane pamwe paunokwanisa kutomubatsirawo mabatsiro aunokwanisa kumuita nyange uchinzaona watinoona kuti situation yake inenge yakanyanya anokwanisa kutokudza kuti panapa inini nditosha kuti ndodini handina kana yekuti ndiuye mangwana kuchikoro kwacho pamwe utori $2 kana kuti $3 wotomubatsirawo saka pane pamwe kuti munotomboonesana asi chandakaonako kunyange vanobva kuna naborodho kwacho vane mari vane zvirinaniomba kwavo vazhinji vacho kuinvesta avadadi vamwe vacho havanyanyi kuda kuzviratidza vanhu vekuti unokwanisa kutotamba navo mukatointarakta zvakanaka okay toziva kuti kuchikoro uku kune vamwe vanhu vanenge vakuto sezvambotaura kuti kune ana baba vamwe vacho vatone macompanies vamwe vacho vanotone pekutangira wakambokwanisa here kuaprocha mumwe kuti ndine problem yakadai ndokumbirawo Rubatsiro ansanamboaprocha ivavo asi pane vamwe vandinogona kuti tomboti kana kuti kambani kana kuti munhu aunoona kuti uyu ari pari nani kwanisa wamboaprocha ungomuudzawo nyaya yako asi vazhinji vachoka akashoma kuti munhu anyatsokuteerera nyaya yako yaunenge uchitaura iyoyo saka ndinowanzoda kuaprocha kana vanhu vekuziva kusa zvinhu zvakangooma kuaprocha munhu wausingazive kuti anoita nezvei mari yake yacho anoiwana sei anoita sei kuti azokukubatsira saka vanhu vakawanda vandinowanzokuaprocha vanhu vandinoziva samai vandanchikudzai vaya vaifundiswa ndosimboshandira munhu wekuti ndokwanisa kutoaprocha anytime pane mazuva vaitondipa kana transport every week pavanenge vaiwanawo vanenge vachindipa every week kuitoti pane zvakawandisa asi munhu uyo anga uri nemwoyo wekubatsira saka pane pavanenge vachikwanisa kuita sei kundibatsira napo ndovati mama panapa ndakundikana pakati pamari yetransport ndakundikana kana kuti pamari yechikafu chaipo vane kuti kana kumba vaitouya kana nemagrosari vototisira mari yetransport vachitoita zvese aiwa tinovimba kuti tinobatsirana aiwa seSly Media ukatongoona usvika panapa zvinhu zvese zvatoita tinge takutobatsirana kubva ipapo because tichida kuti vanhu vapesiwe madreams avo varamba vachita sei aiwa tinotendawo kana nesu because chandinyanyofarira ndechekuti uri musikana kutaura kuti zvecompetition izvi ngavamboita havo yangu nguva ichaita sei ichasvika uri kubatsirana nevabereki vako mbowedza kuti uone kuti fizi toireza sei mari dzechii nechii tozvireza sei ombomira zvecompetition zvemanews zvazvibhadhara vamwe nemalong nails uchipfungwa dzinenge dzisiri panzvimbo patinovimba kuti tinoita sei tinobatsirana mazvinzwira maviewers edu kuti musikana wandinai pano anonzi Tadiwa atsanangura dambudziko rainaro kuti iko zvino ave mupati 2 achiita digiri rake repharmacy ati iye baba vaimboshingirira vanoshanda havo kukanzuru zvino mari yacho haichawanike vanga vatoproposa kuti
mwanangu zvadii hazvo gore rino zvambopfuura wozokondinya mushure memgenda wana imwe mari. Ana sisi vake vari ku-MSU vari kutiwo vave kuda kupedza asi semester ino mari yefizi hapana. Amai vake atsanangurawo basa ravanoita kuti vanongoitawo zvekutengesa mabhero asi mari yacho hazvisi kubatana. Zvino mwana osiya here degree ranga atanga nekuda kwekuti mari hapana. Tinoziva kuti vateereri vedu nevatariri kana tichinge tauya pano nhamo yemumwe inhamo yedu tose. Tichabatanidza maoko, namba ndidzo dziri kubuda paskrini kuti vanoda kubatsira Tadiwa munomufonera kana kuisa mari panhamba dzaataura. Tichizosangana zvakare mumwe maprograms. Zita ndi Elizabeth Nyaguyo. It's a goodbye for now.